Arubanja, choka kupona. Tilipo makadi wa sekuru ndaba kusentinari. Ah. Chakuyamba kufana. Ndikona mpepo ya kuipa patsoguru pako. Paka kala kalipa gere mpepo ya bwino. So ndikona pachita mpepo ya kuipa. Mpepo hii, mja kuchita kuyangana. Undiva bwino? Chekutanga na sekuru, ndaona mepo pamberi pako. Yanga ili mepo ya kanaka asi, ya mepo ya kuzitagira. Chokwa di sekuru. Ya kara ya mpepo ya kuipa, ya ndikona kukusokoneza mutu. Udatofika pa kukumbuka kutaa inipodi kumwa mankwara. Wavaka, ndaza kundinesa, wasoa kuti zipone na zipone, ndukona wapita, wapita, masu soko niseka paliba kukutandisa buna buna wafu. Janzi na sekuru, ya ndaona ya mepo, ya kaipa. Mepo hii ya katomboshika pa kukuda kuti, ushike pa kuna mshonga. Mekuda kwe kuti. Hakuna munu, alikutombo mirao newe kutakubetserezi. Icho kwa hadisekuru. Ndaona mai wako na mbali wako wachumuna. Makuchita munga kakusavese sana. Si kumambuyo ko, mpepe paida kara bwino bwino, uchisakila sunusu wako uchipesa kubiri, mukafunana bwino bwino. Hapa kubiri siye zaima. Manja wakukutayataya. Janzi ndaona, mai wako, ni ama yako yechirume andradzi pamashura apo maiwirirana asipa wewe kobiru kasipesa ndoda kuti wewe wangawine mari ya wewana asipale zvino nikuda kuti mari ye auchina ndaona vakuko sia uri wega icho kwadisekuru so ndikufuna kutandiza so pali ndukuona hapa pa kuchita nkaramba ya chikazi. Nkaramba hii da kupasa mankwara ya daipa. Ya kari mankwara ya kutu ukachita na ya kubiri. So mankwara ya ya dafikira pa kuzaipa. Kuipa kwa cheku huku. Ndukufuna kukuhu zaliru kutupa udaponya ya po dhintu. Udaponyesa pakuti pakuti pakuti. Ukufa na akufa. Janzi na sekuru. Ndirukuona chembele ya chikazi. Ya kakupa mshonga. Asi mshonga wa wakaipa. Sopa mashura hapo. Wangao chikubetsera ne. Asmanji pari zvino. Nda kuchida kuti. Ndi kwanise kubvisa. Mushonga iwo kwa uri. Ichokwadi sekuru. Shamukuta warezo zi ichokwadi. Ati ndukupu. Chadidi. Nkaramba ya likupona hapo. Nduku yona li nisha. Anzi chembele achi likupa hapa. Antesi kuyona. Wanukara kubuya vandakasangana navo kusentinari. Vachiti ivo vanoita zvekubatsira vanhu asi vaitengesa vane zvinhu zvavaitengesa. Vaitengesa hove dzakaomeswa dzakanga wabva nadzo kuMozambique. Saka ndipopo wakambva kuti handinobatsira. Ndibva ndatazve shuwa mbuya ndoda kuti mundibatsire. Zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakanaka. Ambuya wakati aiwa alright ndinoita sei ndinokubatsira. But pakundibatsira paya vane chinhu chavakandipa. Wane chuma cha vakandipa changa chine dumwa. Vakanditi chini chinofana kufamba nacho pese paunenge uri. Zveshuwa pandakatanga kufamba ndakapfeka chuma ichocho ndakatanga kudiwa nevarume vese. Murume wese anenge angori nemari mumwe ndikangofamba murodi. Anenge achindida pana munhu wechirume aitadza kundida. Asi zveshuwa kuti ndione kuti pane chipane zvaitika pandiri mushongo yavandipa iri kundibatsira ndakatanga kubata mari nekuti ndiri munhu akanga asingabatika na mari ende munhu wese aindida angasikanipe mari iri pasi pe $100 ndaipiwa mari $100 zvichienda kumusoro chokwadi chocho sekuru saka dambudziko rangu ini ndakazofungira pakuti
Ndikuona karapa wapita mjira kuimasana na majibombo kubva adaimisana na GDC. GDC umeziwa. GDC ya muimisa, ndikuona ya muimisa GDC. Akaima kunyamusana, kupakirana GDC, kupita kwa adapita. Ndikuona kakusokonezeka, kakuti walibe za vese sana kuchoka pa GDC bo. Ndikuona lina hapa shaka kuvese sana, wada buda niyoyo, palibe kuvese sana. Uvano. Janzi, ndikuone nini gonyeti? Raka mimu. Asi wewe ndufunga didamnyamura kura ukatushika pakutokira mukati momo wakwira mukati momo asi zvanzi pale zvino ndu pa grass rawo sekuru varikuona fasina kunzvisisana zvokuti iwo wakatozobudawo mafeta kukakavadzana ndufunga mugonyeti momo icho kwada sekuru murume wekanga kasirike kutanga kufamba naye anodriver magonyeti murume ndiwe kuMalawi asi takasangana muno muZimbabwe tasangana muno muZimbabwe achibva nditi tuda kuti tiende tese ndichibva ndabvumirana nazvo ndokutakurana ndokuenda tasvika pachirundo ndokutakasvika ari manheru tichibva tatarga itigezetera richibva chaita zvatakaita ndiko ndopa ndakabva ndamuti ngatichiita sei ngatichirara tarara kudaro mangwana makiseni ndakatomuka takatorara zvakanaka tiri tese pachimbedha chimwe chete asi ndakazomuka paside pangu pasina munhu ndichibva ndatodzika pasi nchiti apangu maybe munaenda kunoita sei kunodindisa mapepa paboda ndakatsvaga munhu ndikamushaya ndobva ndatora hangu kabhegi kangu ndikatirega ndiende kuZambian side ndine zvinhu zvandaida kuenda kunohoda semunhu anopota achitenga ndinohoda nekutengesa ndobva ndaenda kuZambia ndichibva ndanohoda ndapedza kuhoda ndakadzoka ndichibva ndamirira munhu andina kumuona namba dzanga ndipa dzandaisi communicator naye namba idzodzo dzanga dzisisatomboite ndakamboedza kumira ndopa ndikazoti argendindi ndokutora mabag angu nezvinhu zvangu zvandandahoda ndakangosiyo ndavhara do ndichibva ndatoenda ndomafambira zvakaita ndikukuza iwepo mankwara yada kupasa ukubva na akafuna ni mankwara yada pasiwa zvanzi mushonga wakapiwa adapasiwa mankwara yakukumana ona na afiti ayema umbadzo aha ni mankwara yakuipa so mankwara uyu wa GDC akanawo mankwara yakuipa pomwe ukubva na saka ada kumapada pankani mene pada dzafikira kuti vasukunzana alipedza kunana muntu mweyo adotobulaona misara na misara ndamudango patana uyu atatabulaona kuchita msara ukubvana mushonga wakapiwa umuzukuru mushonga wekuti mankwara yakuipa weuroi yaufiti uroi saka iwewe mushonga wanga winawo weuroi zvakafanana nawo neiye wacho mukomana wanga winaye wegonyeto zvanzi anga aine wakewo kuti mushongawo wekuipa wanguitawo sewako asi zvakazoitika ndezvekuti iwe pawakamuka uchiona pasina iye munhu anga atongoendawo achingoita zvokupupurikawo sezvo manga masangana mankwara yada sokunozeka uyu yake achimusokonesa adayamba kusungurira mutu umwei paadazayamba amba bvizi apa amba bvapa kuti akachosa ukachosa tumwa yombabva tani ipo zvanzi ukabvisa tumwa rawinaro unonzwa sei ndinonzwa kupera simba ndinonzwa kuita kunge pfungwa dzangu dzirikuita kunge ndirikutenge ndiruda kuraska zvekuti nini panyama dzangu ndinozvinzwa kuti ndikaribvisa pane zvinoitika pandiri ndinopera kumambuyo kupawa iri chosa ranziko kumashure pamaimboribvisa kare pandaimboribvisa ndina hangu zvakanyanya zvandainzwa ndaiti ndikaribvisa kazhinji ndaiti ndikaripfeka ndakuda kubuda aiwa ndaiwana mari asi iye zvino pane zviri kutoitika ndikutonzwa panyama pangu kuti hazvisisiri izvo zvaraisiita mankwara yada kumana neagasho ara pazhure mankwara yake kari yaufiti yanchito akachaya akudraivha pale iye podugona GDC mbaenda ukubvana ana chinthu chake chikadraivha GDC yada karau
podu pumura. So mankwara ya da kumana na mankwara ya upon ya umwee. Iya datu soko ni zika nzeru hapa. Ada soko ni zika nzeru, ada tu pati wampo kutupita upayo wa manjere sawu, umwee kwa kada tu pati wa upayo wa manjere sawu. Uvana, ujidisi idoto chemira wa muntu kumnangu kuya zatenga. Uyu soro hapa hapa. Aka vara, tumarida akalichosa. Akuyamba kufamunga msara isha. Ambava zindu zumbalewa mmatu. Jizandu, Mushonga, wake oye mume wa ngaina ondewe uroi. Saka, ipapa so kwa hali. Munu, kututi wote, akatubai wa mainjekisheni. Munu, alunu msara hapa. Akuruni, akutopenga. Saka, kututi gwenye tiroro, lakatozo tumiro wa umunu kuya uzori, tora ipapo. Imimi ndofunga duma iroro maituwa mugarifeka. Ina zino so, unotonzo hao msoro wenyu, uchito tanga kutotenderera kutopenga. Ichokwadi. Akalichosa mbatendera, akalivara ambava budibuna. So kobida, hichampasa, kobida sichawera, ama muna saa kumuona, kufana. Janzi pare zino so ukarifeka, duma iroro, alisha kupa maari. Ichokwadi. Asi. Kudalarai kupa maari. Ichokwadi. Antitika. Ichokwadi. Akufana. So, uyu, adampasa mankwaraya, muntu mweyu, mba kuipa, adampasa mankwaraya kuipa. Janzu, uya akakupai Mushonga, munu akaipa, akakupai Mushonga wakashata. Da mankwaraya, nja kuipa, nda chufuku, adampasa mankwara, yamba za sanduka. Uyu, yamba za ipa, patsugoro. So, hapa wakara muntu wakuti, kobiri, hauchazibeza. Upite pano wantu saku kuona kuona munga tengo sha. Janzi Mushonga wakashata na ula tipare zino soo wana mzukuru. Kana unzi otu no kechwa hapa China. Wanwese wanu kuona wanyangu wa rume wa ipuda wa yae. Wakungona sesangu. Chokwadi. Hapana kana munu mwecheta asha mponti dao. Wakana zingava zirisha mwarize kutamba nazo wakuta unge wanuita kakundisema. Chokwadi cha mkuta urasiku. Dufuna kuchosa tumaro, nika kuchosa tumaro, so mankwara ya ada kulemba, nja kuipa kuti yopo tumaro ukachosewa, uchite msara, uchite upenga sha. So dufuna kutandiza, munu, dufuna kuchosa tumaro, dufuna kutandiza, ukaribuino, uzayambe posi kuyamba kuti mmose, nwe ada kuchita, chwafo. Janzi, hapa nduda ukushandira kuti ndibise tumaro inaro. Da tumaro ndamuliro, tumaro ndamuliro, la jipoko, limba gaka, moto, limba gaka. Tumaro ndere jipoko, rino vira moto, saka iduma raka ipa, naiga. Yandu kushinzwa. Randa sekuru ndisha ita kuti, ndupite, ndikubise tumaro utange kuone kwao. Jitangi patra. Ya, ichokwa dindibatire ya sekuru, mdi sunungureo. Kwa hivyo, sorry. Awa waka, shukure wa kuchukupenga kwa driver. Waka konzeru, wane Mushonga ere, wakanga winateta. Driver, ane wake? Ane atitani, kamba kunu. Shaka tanga kwa waka sanga. Au kamba kuti, mankwara, ya driver ndo ya ku ya karina ya ndo ya kufuntisa uyu driver ili orone driver kana dumarachi lakutupo dada gona akana chintu chimba driver GDC ukuvana so mankwaraya hawa pada gona ku uyu ada pata jintu jada uzo utu uku sapati mwe mwletu uyu adapata achifuna kujo utu uyu akundi kanisa kupata uyu adapata mankwaraye yadakumana pa yadakumana driver adayamba msara jirikundi na sekuru uyu akandi na driver sabate up kukana mamanta kukune makumbezi saka avateta uyu msukuru akaita sei
akabva abata. Saka kubata kwaakaita nemushonga wake iwanga inawo. Zvakabva zvaita sei? Zvapikisana driver ndokutanga kupenga kwaakaita. Ehe, nokuda kuti driver mushonga wanga inawo ndiwe kuti kana akarara motikari yaitofamba ichienda pane chinhu chaito ita kuti mota ifambe chidriver mota kunge chi sekuru vanga chitenguke chano akana dumwa rikachita chinthu chakudrive kuchitatu munga munthu chaiye munthu ndi chipoko ndikureva apa kuti chipoko so adatenge munthu adampasa singanga mwena adatenga mankwara mankwara ya adampasa ndiya kusa munthu wakufa kuti uipo dugona pana munthu anoya chito cha uyu saka ni munthu wakufa kuma iri tumwa cha aha akalichita dza machita bansi tumware akara munthu reti yepo dukara uko cha munthu uyo kufa uye ndiyamba dza driver manje zvanzi duma iroro zvanzi duma langa inaro asi duma iri rakagadzirwa nemunhu akafa zvekuti iye driver nyangwa akarara munhu ndiye aitozogara pachi pasteering achiita sei driver gonyeti richienda richifamba richitoenda bodi kutoimisiwa na polisi antoona munthu achitoserukira kuti iye kufika papolisi iye amburuka ndiye cha uchiyeche chimba dzaoneka lini so achindobuda popo bansi ambareverera kupopotera basi akamara ya chaiwa tratori cha zvanzi nyangwe pakusvika pa road block pa mapurisa iye ndiye aidzika but chinhu chii changa singaoneke iye aingoreverera chete zvinhu pa mapurisa apa aitodarika gonyeti chitongotanga kuita sei tozongoenda sezvo hapana chinhu chinenge chionekwa iye ndiye anenge achitongooneka sei ari kudriva negonyeti so uye adadzopata kwaada kuziva kuti usapata uku adapata achichosa mamanta yakufuka ya saa muzukuru uyu akazobata kwaakanzi usabate akafuna panzenga pamwepo ichokwadi pamakabata imimi paipa kwa makabata ne mistake here kana kuti makanga mave ne kwa appetite kumbono chicha mbono ndaida kutoona kuti ndikabata chichi noitika ndaida kuziva chikonzero chandirikunzi ndisisei ndisabati makaone chi hapana chandakaona uya akakumbuka bzizinji bzizinji Mzukuru sekuru kuti shua akapata. Adapata. Uya adaona mamata akadafunika tete. Uya akakumbuka kuti penango kuna dzvinthu mumutima make akadakumbuka kuti mweya nyamura chani mwe. Ndadombova achiudziwa kuti ah ini pano ndombaenda South Africa ndikazoka na nyanga ya pembera anditi adakuze alibe kukuza ndikuna mizira. Ndoenda ku South Africa ndikadzoka nenyanga dzichipembere. Takandudza. Achireva dzokukuruga ndikunamai. Kuruga National Park akareva achimuza mwe. Anza chikudza zvekukuruga National Park South Africa. Chokwadi akazvitaura izvozvo. Chokwadi vari kuzviona. Ichokwadi vari kuzviona. Ai chokwadi. Saka uya akakumbuka kuti kuna dzvinhu dzviuyu zvokuti ndikugona kukoro kutenga uyu ndobva akakumbuka ndokupata-pata adafungura bheki rakuyamba nerachiwiri adandoona dzvinthuwo dzaaribe kubvisesa bvaafunga zvanzi aifungidzira kuti kuda pamwe kune zvinhu zvingatorewo asi munhu wekuti paakabvisa magumbezi akabva aona kune mabhegi maviri akavhura rekutanga akazovhura rechiviri akaona zvinongoriwo zvinhu zvisichiita kunge zvisina basa asi ipapo anga atovhura ichokwadi chirikutaura sekuru kana mabhegi rachiviriri radafuka ndori kana kumwa yacho zvanzi bhegi rechiviri iroro ndora kumwa iroro ichokwadi chavari kutaura vasi kunyepa asi hapana chamakaona handina chandakaona asi pari kutaura kwakafuti kuti imimi mavanga muchitsvagawo kuti pane here chandingatora sekuru ari kunyepa here kana aiwa vasikuru ari kutadza kuturikira ichokwadi ichokwadi vari kutaura nazvo timomo chaizvo ichokwadi pane mweya here kuti ipapapa mungunzwa kuda kungotora zvinhu zvisiri zvenyovo ndiri kubvunza imimi asi kubvunza sekuru ichokwadi zvinoitika zvinoitika pane pamakatombozviita here pane pandakambozviita nekuti ndikabudirira
tamunoti repane rimeshare riri pamuri zvekare rinoita kuti munzwe kuda kutora zvinhu zvisiri zvenyu musina kukumbira. Ehe. Taurai seguru. Akamba mweyo mumtima macha ambofunda kutenga zvinhu aribo pasiwa. Ah ndopa ndayamba pakureva paye kuti ana chimpepo chari nacho su. Chimpepo chake. So adzopasiwa mankwara. So yana chimpepo chake chakupita mumabhare na muri. So akapedza mamuna na kobiri zizinji akapita naye ambadza mubera kana kobiri. Mamuna yakati uyambadza funa tokona zvibhakera chawo timenyane. Ah chimpepo chake chimwecho. Zvandatanga kutaura zviye kuti ane mhepo dzake ndoda kuti anoita mumabhawa. Saka akakechwa mumabhawa memwe. Anotozoti wakaona murume ane mari akechwa paipai anobva kubira murume wewe ambira wewe murume akazoda kubvunza anobva ada kutomira pazvibhagera nokuda kuti munhu anotozvinzwa. Munozvinzwa here? Haichokwadi. So krima jaro zvirimo. Ndinotozvinzwa kuti ndinotopima munhu kuti uyu handirove ende zveshuwa kana papa nguva yacho yehondo yefight hapana munhu anomira. Seriso hapana drama tondoona kuti. Kuti simbiye basa yaito kuipedzera. Ari kubvuma zvikuru wenyu chokwadi. Ndikufuna ndipatire mirirangu izvi. Ukubva na? Tengere madzi. Tunga madzi mutichera ndofuna muchosa ndofuna muchosa tumwe yake kubva na sazvine nguva yakadi zvichiitika izvo zvekuti zvakatanga here musati mapuwa mushonga wevava kabva kumodza ndumara makapuwa kana kuti izvo zvekuti unonzwa kuda kutora mari yemaboyfriend zvakatanga kare usati wapuwa mushonga we zvichiratidza kuti pane shani rakagara ringoro pauri iwo. Zvekutotora mari zvakatotanga ndapiwa mushonga nambuyava. Right. Pandakazopiwa mudumwa iri nambuyava ndopandakanga ndakutofembera kuti uyu munhu ane mari. Ndichitoziva kuti kana ndakatorwa ndikaenda nemunhu ndotoziva kuti uyu ane mari. Ndotongobata pandinenge ndangotanga kungofunga kuti ndibata pazvishuwa mari ndichiita sei ndichitosangana nayo. Pane kutsengura taro zvekuti munotombomitsidzana kana munhu azvibata kuti ine matora mari. Pane pakamboitika bongozozo here mushure mokunge munhu azoona kuti paripo pakatomboita bongozozo but iye haazokwanisi kuti aenderere mberi achitaura nekuti inini kana ndikangomudza kuti handina kutora chero iye atozviona kuti ndatora mari. Anobva angoita wiki anobva atongotanga kushaya simba nekuda kwechii kwemushonga wandinenge ndinawo. Imwe ramakambotora yakawandisa yamunoti imi maya pandakaraura yanga yakawanda zvakadini? Ndakatora 1000 US. Munhu iye akatoenda achingochema. Akatoenda achitongochema. Imi munozonzwa sei kana magara maamega kuti ndatorera vanhu ava? Panguva yandinenge ndichizviita ndina chinhu chandinonzwa asi kana after ndabva kwandinenge ndabva ikoko ndopa ndinozotanga kufunga kuti asi ko zvandiri kuita izvi ndiri kuzviitirei. Makambozvifambira here musati masvika kwasekuru senario nyaya iyoyo kuti pane zvirikuitika pandiri mhepo inoita kuti ndingobira vanhu asi musinga muchimbozviyeuka kuti hamuzvii? Kuzvifambira ndakatozvifambira asi ndatoshamisikawo pano kuti sekuru vaona kuti ndine dumwa randinaro nekuti kwese kwandinoenda harisati rambobatwa. Imimi mauya muchiti mudei kwasekuru? Kwasekuru ndakandangoyo ndichiti regai ndimbononzwawo nhau yangu yekuti ndakazoshaya munhu mumota takanga takarara tese nekuti kanga siriki akasike kuti anga kuenda tese kanga katova kanokwana kechi3 tichitoenda tese tichitomuka totoenda unodhinisa mapepers ndokrosa ndonoodha zvinhu zvamundodzoka. Saka apa mazotaurwa imwewo sekiriti ndazotaurirwawo dzimwe nyaya dzanga dzichitiwo ndikaendokwandinoenda hadzibatwe. Ari kubvuma sekuru kuti mabata sekiriti yake shuwa musikana uyo akanga achifungudza kuti yanga ati kuti ndandafambira inyaya yekungoti ko munhu akanga ari mugonyeti akaenda kupi ndonyaya yanzi yandandavinga chete iyi yavazobatawo vabatawo imwe sekiriti yangu yandakanga ndingoriwo nayo zvangu. Zvoona ndapamwepo ndopada sokonesa zvizinji ada sokonesa mbi yake akufunda apaso akufunda munzaka zvanzi ipako ndopaka. Saka ndawaviwa kuti iye afundisa munthu uku iye akuda kusvaka munthu kuti adaenda kuponi. Iye munthu akufunda ndiye adapasa dzimwedzo adachitowa usapata apa iye kupata namakani.
Zanzi ye yu ndiaka kwanzele sa kutumo wake apengi. Mkuda wakuti aka nzi ye. Usabata ye vabata. Saka nasi panu hiya uya ninya yake achida ubetzerwa. Jimwe. Asi ye aile ime ya kato wanza. Saka jino pasekuru. Ndufuna kumchosa wa. Ndufuna tumaro ya kulizwakari. Ah. Ndufuna unyamuge ndufuna uchose ndufuna uchose ratu. Ndufuna uchose ndufuna uchose ratu. Ndufuna tuma. Ndufuna tuma alumu. Luma ribai. Elimu West Mangu. Jumwe mutuma. Mwoma amuna jirimu. Amuna. Ndufuna apa ndofuna uchose richose ribuda apa tuma ro oro chuma chichoke huko chuma mba chichoke chirukupi ndofuna chisu una chisu ndofuna tuma basi lekera kunango huko. Una chimwe ichi chada kupasa, ichi chada mpasa ichi ndocha kuhipa ichi. Ndukufuna kubata chimwe ichi. Jensi. Lekera. Lekera unkarabuino, ndukufuna otu karabuino. Ndukufuna karabuino wavu. Chosa dresses, chosa. Ikaw. Chosa tuma, mba kuhipa tuma. Rampasa tuma kuhipa. Tuma wa kuipa u. Tuma wa kuipa u. Tuma wa kuipa u. Chakuipa chumwechi. Uvana. Kuchinzi wa sekuru. Tuma wa kuipa u. Akuchona chini. Kuchona chini chada kupasa. Dochita sokoneza. Kutu sokoneza. Pauda pati mzako. Kusokoneza. Kuti muntu, kuyamba kusokera muntu, kufunta, muntu hakufunta hapa, na kufuna kwa dzumwedzi, jakuipa. Kwa chaka ita kuti umu hake wewe, ashiwe kwa kupenga, na mshonga. Dawa, mshonga, mankwara yanu ya dakumana, wafana. Mshonga yenye sangana. Iyo futu wa uda upata, duoda sokone za mzako yebo. Ndzi wapu waka bata, ndzi waka tu kondirisa umu hako. Umu hako kutafunta hapite msara. Ndiwe po letu. Landu utapenge hai temsaka na hai iti uwe ne. Apenge. Ndiwe waka kondiresa mzuguru. Ngumwe letu. Mankwara haya. Hmm? Mankwara ya kuipa ya kuhon? Hmm. Mankwara haya. Mankwara ya kuipa ya. Ani mshonga kwa hivyo mzuhuru. Mkwara kipa. Tufuna ni uzapate pomo hizi. Tufuna katenta. Zumezi ndu moto mkwara ya ukari moto letu. Umweo. Okutu pensi pa wafika wa igaka moto kuhoni. Okutu uyo mtu. Ukuvana. Ani mshonga kwa hivyo. Wachimba kuona yepu wandu. Zokuti pese pa wafamba. Wanga uli moto. Wanu wachimba kuona kutu uyo. Mankwara ya kuipa. Mwuti yunga tijipu, chavire chipoko. Eh, mankwara ya kuipa. Ukona chipoko isu, ujona. Chipoko isu. Mankwara ya kuipa. Ujona kumbu. Mankwara ya kuipa. Mshonga kuipa. Adachita ntima kuipa ukupasa mankwara ya kuipa. Anza geta mwe waka shata muna, kakupa mshonga huwa, kakupa mshonga waka shata. Akupa bune bune, so ndu kufuna kumtandiza. Kukushu nizwa seku. Haa. Ndoku betzera. Batunge mazi chakuyamba, asambe, ukuvana. Batunge mazi. Anyamuse chintu ichi, anyamule.
apite kukura mbuya kuye, akaika panja pana mbuya, akakazika, atunge majage, tumpasa mankwara kuyamba ya kusamba, tizamulemba mankwara, ene anango, atikizamupasira ya kuchukusa jensi za vipo. Apite kuna mbuya panja. Digeze maoko mdisho. Ndofa ndaita se. Ba nyamuri, nyamuri nae. Apite panja. Kuna mbuya na. Na. Ana jinango za kudafutsa. So tufuna kumtandiza. Ndivane zvimwe zvauda kumetse zvauda kubvunza asi ndo kumetsera. Haiwa ndizvo zvo sekuru. Ikubvisa kana ningi. Hari. Ikubvisa. Sato. Mbvunzo andinawo sekuru ndewekuti kundibatsira kwamandita uku zvinhu zvangu zvichazofamba zvakanaka here nekuti handichatowirirane kana nevanhu vekumba chaiko. Hanzvadzi yangu namai vangu nababa wangu hatichatowirirane shamwe harichaidzo saka nada uziva kuti kundibatsira kwamandita uku dambudziko racho zvabva zvapera here. Ya pari mpepo ndikufuna kuyamba kuchosa pane wepo ndikachosa mpepo ire idzi dzandachosa dzidzi ndikukukonza idzi shandi chakukonza ndikakuchosa mpepo uchaona dzindo dzako dzichiyamba kuendera bwino bwino wabvano zvanzi pane mpepo yandichakubvisa muzukuru asi izvi zvandabvisa izvi ndikuda kukushandira ndikakushandira ndine chokwadi chekuti izvi zvinobva zvapera ndinoda kufunza sekuti kuti uyu akapenga nekuda kuti vanga vasangana nauyo saka iye ari kupenga wachona uyu angabatsirwe sei uyu akufunta uyu adatapinyamuriwa naabare vacho ari kumarawi zva ari kumarawi aha so ndaona vatandiziwa tandiziwa asi adayamba pakupaiwa paiwa manjere sawo yari ya kuhospitari so uku akutandiziwa nachivantu so ndikuona munga akufuna kuenda wachiita bwino nda adazapita naye kwa sing'anga kwa ada pasiwa mankwara ndo pandadzaona kuti aka kumweko kwa adazampitisa antandiziwa vanzi pane zvinhu ari kumarawi akatakurwa nehama dzake asi vanga vachitombomubetseredza nemainjection asi pane zvinhu ndikuona anenge akaenda kun'anga dzakamupa mushonga dzacho idzodzo ndikuona zvichiita sezvokuita nani pane zvinhu kana akaendawo kwaakaendawo kuti abatsirwe zvinhu zvake zvifambe zvakanaka ndione paine dambudziko ndamutima make umweyu akatowaviwa kuti ko muntu ure kungoenda zif telefoni achachite dzimwedzo dzidamuwawa ndio dzvayamba kubvudza mufikisa shuwa zoona kuno so anzi uyu zvanga zvitomurwadza umwe make kuti ko munhu kuenda ndokuenda telefoni apachina kana kunzwana kudairana pafoni asi ndo zvaita kuti iye akwanise kutouya kuno achida kunzwawo kuti ko mumwe wangu akafamba sei nekuti dzimwe nguva kana kurara chaiko ndangandichitadza kurara iyoyo nanzwa kuti shamwari yenyu ari kurapa yekupedzisira yandikada kuziva ndeyekuti imimi muchinoda kuenderera mberi here sekuru kana vachinge vakugadzirisai muchiri kudawo here kuti muve munhu anoitawo imba yake zvakanaka zvisiri zvekuti mufambe fambe muchitsvaga varume vakasiyana siyana ndiri kutodawo kuti ndirorwe ndigare mba zvakanaka ndo zvandiri kushuwirawo ndosaka ndauyawo kuna sekuru kuti vandibatsire nekuti ndakangovanzwawo munhu wandaingoita zvekungonzwawo kunzi kuna sekuru sinaro kuna sekuru sinaro vanobatsira vanhu vane matambudziko mahombe mazhinji vari kumapedza ndo zvaita kuti ndiuye kuno nekuti ndanga ndakutosvika panguva yekuti kurara chaiko ndaitadza kurara kudya chaiko ndikada kuti ndibike chikafu ndichimedze changa chichitadza nenyaya yebundu riya rekufunga kuti saka zvakafamba sei chii chiri kuitika muupenyu hwangu ndichazovei ndo zvinhu zvakanga zvaakundinetsa izvozvo atamba kuti ndofuna kuti ndichitembo make ndimange bani nokuti pano ndichinyang'ana kuti ko kutsogoroko
muko karamba ndinza famba na papuoni tukufuna mwezi panda mchosa dzimwedzi ndimuchosa dzimpepo anzakara bwino kutopatiriwa na mamuna anpatiriwa ndikumuchosa mpepo iye anza saka ikawa amuna na kupatiriwa kupatiriwe hii njira ya kapitana hii njakuipa ukaona chita se yakana lekera ukaona dzachita tini baya hapo dzakukana lekera zvanzi kukubetsera kwanda kuita kumuzukuru ndikuda kuti wewe ndikubvise mhepo handitika ndika bvisa mhepo idzodzo iwewe uchatororwa zvakanaka ukaona nzira zvaita seizvi zvakusvitsa pane zvaramba unofanira kunge uchisiya handitika zvanzi ndokubetsera muzukuru I want to change. Adatochitadi kubiri kutomanga wakatomanga nyumba na mbari wachi wachumamuna mugirandira. So mankwalaya adakumana na muntuyo, adakumana na kusentinari kupanti kupompo. Janzi uyu, icho kwani. So ndukufuna. Kutomu ita mari, ni andradzi yake, ichi umene. Chukwadi. Janzi akatomu, akatomu akaimba mugirandira. Asim wakazoita na hiyo ijuja akaita akasangana na hiyo basi kusentinaro pakajega ndizvo chokadi ndakatora akaimba ndakavaka ndikatotenga omombe nembudzi aiwa ndakavaka imba yakanaka asi icho kwade zvuti zvekutaura sekuru kuti mukasangana kusentinaro chokadi tikasangana kusentinaro kuti kudi nemaonero anoita sekuru aiwa sekuru vanoona ndakufunda famba kuzhinji ne nawi sekuti ndatoshamisika kuti havazoziva kuti ndine dumwa randinaro kwese kuzhinji kwandinoenda ndinoenda ndichida kungonosvika ndichibvunza kana kuti ndinogona kungotionda auya kuzobatsirwa asi hapana munhu akambonga aona dumwa randinaro kunyaya yenhingirikini yeku disappear kwa driver Pani kwa yaka mpokamo kwa mpufambira ya mwakati chini. Apana, ya tubatu kwa upano. Ya tubatu kwa upano. Eee. Alright. Ayo, saka kune wanu bariku nzoku. Bari, basinga zile sekuru sinaro. Muda kutichi. Ayo, kuna sekuru sinaro ka chukwa puro. Ava ite, wanu ite ashinje choko adisha. Ndaona inini, ni maziso angu. Eee. Ndinotovakurudzira vanhu vazhinji kuti vane matambudziko ari kuvanetsa vafamba kunzvimbo dzakasiyana siyana ngavauye pano vanoponeswa pano pano paJorodhani vayambudzwe zvanga ndichiitawo izvi ndakaitone nekushaya zivo nekudoo mari mabasa ekuda mari anozokuita kuti ubati zvinhu zvakaipa munova musituation yandakazenge ndapinda ndakuda kutororwa ndakuda kugara mumba sekuru zveshuwa ndibatsirei zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka aiwa vati vanokubatsirai aiwa ari kutenda ari kuti aiwa sekuru vanoona zvona ufuna apite apita sambe akasamba dzambe kumupasa mankwara yanangu yanangu zvanzi muzukuru
bimushonga wo 2 days anditika umu weke madzi mankwaraya yarumwe ukaikamadza sambe maso kuna mbuya kupanja. This is your Budaba TV, Hakudi Masivi, Sly Media TV, and this sport and dream street in the zone and up a news in the car one run name of Uzi. Sly Media TV, man, they change your angma dreams. Sly, oh yeah, Sly Media. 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 Kuchinja vision, yema ghetto youth. Kuchinja life, yema ghetto youth. Kutipa nzira sema ghetto youth. Kutipa gwarara mangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly Media.